Madzibaba inoro kuti munhu wese ngaya komborerwe. Eh tikaparidza kukomborerwa kwavanhu Madzibaba inoro isisinga komborerwe. Hapana zvatichita. Postese munhu wese kana vanhu wese munoona hakuna munhu asina tambudziko. Arikutaura matambudziko shiya hofu kana kuti kwaida tambudziko rira muri vandiwe. Kutoshaya mabasa matambudziko. Kuroiwa chaiko matambudziko. Kana kurwara zvimwe zvirwere zvisina musoro wese matambudziko. Amuona. Vamwe vanobuda vachitoenda kumashozi tosangana nevanhu vasiyana siyana. Saita kuropafadzwa. Kuti pasaita vanokonana patosangana nevanhu ipapo. Amuona. Saka Madzibaba inoro vanokuti munhu wese ane chipo chake ngauye nechipo chake. Edo ndamba bora kwa kuleta sei. Unoweza chipo chako ipapo. Kuti ta chipo chako. Kwa chitamba bora mbupiwa bora la kwe rombo itazone ita pa ground up. Vano wachuona. Andizi. Uchirupa fadzo ipapo ipapo. Kuto tandrao kumborelwa. Kutao kumborelwa chipo chako chinyara uchiraliza wano. Sa isusu se Capital Studios. Takenda kwa Madzibaba inoro. Se chikwata. Tika noti ta. Swa tunaita. Andizi. Nzai waka. Swa munaita isusu. Gazwitu. Sano zato nati mwoni u. Musa zote haka chungu wana kwa chungu ita chete. Iwa waka kumboro dara. Bozi nesuo u. Tinduti nda kwa Madzibaba inoro na kumborelwa. Sato nati mwoni u. Sateka ita u. Pangua ilu yu ita se. Yoko kumborelwa. Saka shepa sari. Mati. Omu rada kwa Madzibaba inoro. Kwa nuki. Omu rada kwa Madzibaba inoro. Apu kwa nika. Follow me. Mumanya, and Dutchimania, and
Ha ha ha!
Kachongwe, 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 Kachongwe,